nyaya 2 dzatoda kuti tikurukure ka. One ndeye mazigi. 2 ndeya Tendai Biti yekusiya kwaita politics, and now he's focusing on his non-political career. Munhu anoita zvinenge zvichimuitira zvinoita zvakadaro. Saka ndonyaya dzandafonera ndikati reka ndimbobata mukomana tikurukure tinyatsoonesana kuti zvakamira sei. Saka nyaya yekutanga inyaya yemazigi aya. Mazigi, as I said, maonero angu ini nemazira anoita ZANU PF nemazira ndinoita, this it should be independent from political parties kana tichiuya panyaya dzeeconomy kana tichiuya dzemari and stuff like that. Iyo reserve bank yacho ingadai iri organization iri independent from government. Animaona, saka vanhu vanotori pamberi kudeedzera nezveZiG iZANU PF. Zvinoreva kuti mapolicies ese ari kuitwa ari kubva kuZANU PF. Saka takatarisa ZiG futi. Tinoona kuti hapana ma-underlying assets ari kuribheka. Zviri kutaurwa kunzi it's backed by gold and stuff like that. Nemari yavainayo. The Reserve Bank of Zimbabwe said it's something like $100 million iri ku-Reserve Bank. But kana takatarisa through his speeches, unonyatsoona kuti this is a scam. Why? Because he explained as well, he was asked the questions and he explained that ZiG can't pay fuel. You can't use ZiG to pay for passports. You can't use ZiG to pay for import duties. You can't change it at the Beirut change in foreign countries. So what is it? So that means what it means is that is not money. It's more like bond paper. Kwatiri. Saka zvinhu zvakadaro hazviitwe negovernment. Zvinhu zvakadaro zvinokonzerwa ne-lack of confidence iri muvanhu. Legitimacy, number one, lack of confidence iri muvanhu. Because my economies anosenza se-spirit. Spirit here inonzi kuma-prophets mamhepo aya. Ndo masenzera anoita ma-economy. Economy economy inogona kuaffectwa nepolitics. Kana kuti economy inogona kuaffectwa nemakuhwa chaiwo rumors. Zvazva zvekungoti ZANU PF yaponda munhu. Kana iri nyika inonyatsofunctiona zviri right, unoona maretsa akudonha so. Kana kuti handi wakaona muno mu-UK pane paidzingwa ma-prime ministers tereka achingoti akagara onzienda. Zvaiaffecta economy izvozvo. But through our eyes, through our natural being, wakatarisa izvozvo, iwe as a human being haungafungi kuti zvinga-affect anything. Let's say kana uri mu-vacuum, kana uri munhu ari boxed, you will be thinking, kana uchifunga semunhu weZANU PF, iwe haufungi kuti zvino-affecta izvozvo. But all these zvino-contributa kuningirikini ku-economy. And again, ku-economy kwacho, kunonetsera kuti, there are 3 types of economy. Kune inonzi traditional, koya inonzi command, koya inonzi market. So traditional is where people decide what need to be produced. Let's say ma-industry muye. Command ndo ye-government. Government have full control without considering people's needs. Ndo yakanangana nesu manje. Koya market, people decides what without government concerns. Zvazva zvakafanana nekuti vanhu vanongofunga kuti hande toita musika wedu kana hande tinoita chimusika chedu kwaGazaland kana kumagaba. By that, vanhu vanenge vakudecide kuti iwo unogona unotenga here ku-recognized market, ku-recognized ma-reputable companies anotengesa, let's say, ma-rainforce ekuvakisa dzimba, kana kuti unoenda kumagaba.
kana waenda kumagaba zvazvinoita manje government won't get anything out of it. Saka ndo zvatave iye zvino. And my economy anodependa ne-human labor. And it depends on human consumption. Kuti vanhu vari kuconsumpta zvakaita sei, vanhu vari kuspenda zvakaita sei. Ndosaka uchiona magovernment ekuno vanonyanya kupa vanhu maloni. Havapiri vanhu maloni kuti ivo vane mari stereki. Vanayo. But ivo vanoziva kuti ivo akakupa loni inodzoka kwavari yawanda. Handiona. That's how it works. Ndo masenzera anoita economy. Magovernment ekunoku kanzwa vanhu vakauya kunoku manje vari kucomplaina kuti kugariki. Because economy yacho haisi yekuti iwe unongowana chinhu mahara wofunga kuti wagaina. You won't gain. It's always the government. Ndoona zviya kana kuti ndabatayire bhazi apo ndonoritengesera mumwe munhu. It won't work like that here. Munhu waunoda kutengesera anokubvunza kuti une kambani yematayi hereyo. Tayi rangu rikaputika rikauraya vanhu. Handiona. So that's how it should be. Saka ZiG iri, as I said yesterday, my brother, kana uchida kunyatsoziya maitikiro anoita politics dzekuZimbabwe, because tine vanhu even kuZanu PF ndakaverenga ningirikini, ndakaona macomments eningirikini interview yatakaita neZuru, vanhu vachiti uyu munhu anogona kunge ari weZanu PF ari kunyembera kuita munhu wepolitical party. Saka aiwa zvinobvumidzwa vanhu vane maonero avo. Nyangwe iyo zvatiri kuti munhu angagwa ari kutadza munoti hana vari kumuteera here. Hapana benzi risina shamwari mwana wamai. And benzi rese rinotoone shamwari, nyangwe rinopenga riya unoona richinonga pamagirosa. Pane munhu asingatoswera asina kuda kuriona. Ndizvozvo. Benzi rinowanawo shamwari, munhu angagwa anotori nevanhu vanomuteera. And chinhu one chandoda kuudza vanhu panyaya yepolitics dzekuZimbabwe yezvino ndeyekuti pakavhoterwa president chamisa ma-elections apera havana kuvhoterwa nevanhu ve-CCC chete, vakavhoterwa nevanhu veZanu PF vamwe. A higher percentage yakavhotera vanhu ndeyeZanu PF. Why kana muchida kuona mavotes aiwanikwa nemamember of parliament e-CCC aiwina kumaconstituents avakawina, mavotes avo mashoma pana aiwanikwa nachamisa. Saka mavotes iwayo akabva kupi? Mavotes iwayo akabva kuZanu PF. Pane vanhu vanenge variko vanenge vachiti supporta. Saka it's not always kuita view yekuti tinogara tichiatakana as Zimbabweans. Kana taikutaura economy, that's what I was saying. Economy haisenzi based on political parties zvairi kuitwa neZanu. Haisenzi chidaro. Ukangodaro bedzi matonyandurana, as I said before, economy yakafanana nemamhepo, yakafanana nemhepo, yakafanana nespirit. Inochinja. You can't control it. Inochinja yega. And it works by itself, depending nekuti mune government yakaita sei. But when you are a banana republic like us, economy haisenzi. Right. Because you were saying something? Yeah, because kana tiri under, what is a banana republic anyway? Because vanhu vanogona kufunga kuti tinongoataka kana kuti tinoita sei, but tine tichida kuti titarise position yatiri inoi. As I said before, ndichicategorize ma 3 types of economy, kuti kune market, kune command ya traditional. Saka kana nyika ichinzi banana republic, nyika iyoyo inenge iri society or a country that a few benefits, and a country whereby kana pachiitwa ma-elections rigging takes place, a country whereby judiciary haisenzi, inosenza in favor of the elites, handiti waona. Saka kuZimbabwe, do you know kuti muno problem yatina kuZimbabwe idiki haina kukura stereki. We got ma-engineers, tine ma-engineers maZimbabweans ari kusenza ku Rolls Royce, tine ma-engineers ari kusenza kuNASA kuAmerica, ma-top engineers, tine ma-engineers ari kusenza kuRailways,
Some of my friends vari mukurailways uku handitiona. Saka all those engineers, we need to put them together touya ne sustainable plan. Ndo patinouya nemaprojects, ndo patinodrafta maprojects, ndo patinodrafta kuti way forward, kuti nyika yedu tinoda kuti imire yakaita sei. Because what we believe in as Zimbabweans, tofunga kuti mapoliticians ndo anodecide kuvaka nyika. Mapoliticians havaki nyika, vanhu vanovaka nyika maengineers, matechnicians handiti waona, nevamwe vanenge other professionals vanovaka nyika. But mapoliticians are there just to guide us kuti malaws anofamba so akadai, nothing else. Handimaona. Saka zvandiri kutaura izvozvi, even ukazvitaura paive nana ningirikini, tine maprojects akawanda atakadrafta kudhara atakashelva. Pane, if I can explain to you kana kuti ndikangonema a few, pane maprojects energy anosanganisira masolar power plant, anosanganisira ma-wind turbines, neningirikini. Saka zvaanenge madraftiro atakaita senge ma-power plant takaidrafta into 2 parts kuti tinogona kuita on top of roof. Anti unoziva ma-solar panels anenge ari on top of roof padzimba dzevanhu. Saka zvaanoita manje anosenza ari feed in kugrid rezesa. Saka zvaanoita, we calculate kuti each household inokonzapta magetsi akaita sei per day. Ende isusu masolar panel atinofanira kuisa anofanira kunge ari in excess kudarika consumption iri pamba ipapo. Zvazvinoita manje, the remaining ningirikini current inenge yasara kana kuti energy inenge wasara nayo inofeedwa back into line. Saka kana wafeeda back into line, they pay you instead of you paying them. Nekuti wakufeeda magetsi kuline handiwaona kugrid. Saka tikaona kuti this one will benefit people more than the government, nobva tauya power plant iyi yaida kuzonzi uyu weeknew aitei. Saka yepower plant inenge iri grid tied, inenge yakakonectwa kugrid futi zvichisenza zvichidaro. Saka inenge yakutoita se-utility company pachayo. Saka all that touya kuagriculture tikaita maproposal ekuti kunofanira kuitwa a lot of reservoirs dzekuti mvura painonaya hazvirevi kuti kuZimbabwe kune drought. Pane time inoyerera mvura zvekuti ukaita zvekutamba inoyeredza vanhu vese. Muchiona kuti mvura iri kuinda iyi. After 3 months pane pasina kana. Why? Because hatina a sustainable plan yekuti kana mvura yanaya tinoichengeta sei, kana mvura yanaya tingagadzire madhemu sei, tinoibatira papi. Province yakati, each and every province inenge ichifanira kuita system yakadaro. Right. Ende mvura futi nekupurify mvura, tine imwe project yekupurify mvura kubva kusea water, but it's very expensive. We are trying to find a way of doing it cheaper. But zvese izvozvo, because iwo unoziva kuti Zimbabwe tisina kuverenga ma-minerals, tisina kuverenga anything. Tikachengeta mvura yatosupply Southern Africa chete, it's more than enough to sustain us. Handiri kuona. Saka zvinhu zvekuti kana ukazotaura nemadhara ari kuZanu aya, unenge uchitotaura chirapa-rapa, vanokuurayira izvozvo. Haniona. Saka hatinzwanani manje. Right. Saka nyaya yemaningirini ichiri kunetsa yatazobata nyaya dzakawanda, but ndoda kubvunza kuti what's the difference now from ma-bearer checks to ma-bond notes and RTGS, and now taana ZiG? Aiwa, zvimwe chete izvi. Zvakangofanana, otherwise ma-bond notes akatombogara. Iye haisi kugara, because it's not backed by anything, haisi mari. Ma-bond notes nema-bearer checks neZiG, whatever they call it, because unoziva kuti zvakafanana nekuti iwe engine yofa yaunogadzirisa radiator. It doesn't work like that. Okay, radiator maybe inoda a few ningirikini,
maintenance kana kuti inongoda uchinjwa kana kuti inoda kuitwa sei, but you are not dealing with the issue iripo. Engine because unogona kufamba mota isina radiator wotika paine yakudzi yeomisa yombotonhorwa, unokwanisa kukavha jeni, but iwe ukagadzirisa radiator engine yakafa, hapana zvaunewaita, you still need to fix the engine. Saka problem yavari kugadzirisa ka iri kumusoro ndiyo inofanira kuzvigadzirisa yega vasati vagadzirisa ningirikini. Apa chitsotsi chavari kungoita chete over and over again. Apa pavatofunga zvekuzotorera vanhu mari yese ma-US dollars avainawo vanopuwa mazigi. After a while anenge aningirikira futi. Hapana kwazvinoenda. As I said nezuro paya kuti ZANU PF no matter what hapana chainoita chinosenza. Ndakatarisa history yavo. Kudhara corruption mwana wamai haina kutangira haina kutanga pakatanga kutorwa minda kana kuti chi, kana kuti pakaitwa Willowvale ningirikini scandal iya. Aiwa, yakatangira paShell. Unoziva matenge eShell aya ari muHarare aya, ari kuindustry aya. ZANU PF yakatora pakawina Zimbabwe independence, maShell aya aive full to capacity. Aive asingasenzeswi, yaive fuel yekuti Zimbabwe ikashaya fuel, that fuel yaigona kusupply Zimbabwe for 6 months pasina kwayanotorwa kunze. But vakatora fuel yewe vakatengesa yese. Ahedi kuti Mugaba akazonobvunza kuti kumatenga ari empty nei, ndiani angapindura? Hapana. Ndione, saka ndo vanhu vatiri kudhila nawo. Ya pakashata zvozvo. Pakashata. Saka uri kuona kuti pane imwe nyaya yekuti pane zvinhu zvinoitika zvekuti vanhu havanyanyi kunzwisisa kana kuti vakaita sei. Pane nyaya yamembe muchida kutaura yekuti atendai biti vakasiya politics. Right, rega tipose ipapo. I think zvanhasi zvamanje manje tinombomirirai ipapo, then takuzoita part 2. So make sure you hit the subscribe button and the notification bell. Onzwa nyaya yatendai biti kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei, chichiri kumbonyatsoitika, what's the way forward, anditika kwaari kubva nekwaari kuenda. So ndo nyaya yanga ndichingofambira zvamanje manje tichitaura nyaya yemazigi. Mazwanzi aiwa mazigi nemabond note nechi zvakangofanana, and ZiG inogona kukurumidza kuparara pasina nguva anditika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now.